uya mashuwa zvese Ferrari sigua yaitava Sha urikuziya here urikungonzwa here zviri kuitika pasi rino shamwari asikomboziva unopenga iwe chii zvese TV unoita kutamba nayo teipiko pazvese ipi manje makutaura zvipi apa pazvese TV handisi kuiziva isusu tatojaira zvezimudhanso kaizvi awa ndevemapopopo madhanso tajaira zvepi awa iwe chero munhu hanzi matripu wati ndo timu dzacho kaidzizi amene kwenda kina ndo timu iwe madhanso mira timbotaura nyaya yedhanso imi dhanso aiziya kuperere zvakutopera ndepazvese maya zvese iri kutopinda pazvese yakatouya iri kuda kutoita kuti zviende kumberi muri kuona chii pazvese yazotedzera zimudhanso maya zvinhu zviite sei zimudhanso yakupera pazvese yakupinda one fact baba zimudhanso yakuenda anomuona kuti XQ akatorwa nana Japreza achishwekeka zviro kuti Urban Groove yadzoka baba muzvinhu dhanso makutobaya aiwa isati dhanso yakubaya baba unoona chiri kuitika muri kumboona munhu ari kudedzwa here asiri wedhanso maya kudhara ikoko baba mazuwano XQ ari kutonga Military iri kutonga andika vafana vese vaunga vakanyarara vavaika vema Urban Groove vachadzoka muzvinhu yapera chitaurai chinzwe nepazvese ndo yapinda shamwari ngatimbotora nyaya yedhanso iyi tapedza tozobva tazoona kuti tozotaura nezvedhanatiwiranei dhanso hamusi kuiziva dhanso iri kupisa this time mune vafana vari kupisa 2018 hamusi kuiziva zvakamira sei ezinozi pazvese tatanga kutonzwa izvozi unozotaura izvo dhanso pazvese baba yazara nenyika yese hapana sikuziva kunzi iri kubatwa pese pazve TV ka yawandira kunge ridhiyo kunzwere ridhiyo rabuda wakapitikeka vanhu yachimhanya semwezi pazvese TV aiwa kasaka dhanso mukuzoidzikisira ndikungoti saka chitiudzai nawo yepazvese ndepazvese TV mudhara ka ichannel ka iri kungobudisa every day ndobudisa maskits mayoki mudzimayoutube iripo zvino hazvitoti kana kumaruzevha vese vanochemberi vari kugugula pazvese kwete kumboti chiinotaudza uziye right isusu takudzera turafanwa nezimudhanso ka saka pazvese izvozvo ka change taita sei takuita imazimudhanso tomakanda pazvese TV tiri kukanda zvese zviri kungoti tiri kukanda pazvese yako futi ndakazonzwa kuti uneka business right you don't know semene mbujulu straight out of triple spliffers family you don't know yawani they are representing pazvese entertainment at 2018 to the fullest you don't know so vada kuita dzungu kubata moto tovakandra natimo mubako atadantagisi demowachinese pazvese just subscribe to the YouTube pazvese TV see me atadantag ndara nyatsorowayi kana dzai ndasvika futi anzi izvo pazvese vaudze tiri kwese kwese paYouTube unotibata ndati futi ende futi aizi ndati zeshuti atadan them not talk pazvese TV them know we for your country Zimbabwean the one of them thing pazvese TV atadan talk split for me there you see me just subscribe it again to YouTube channel pazvese TV split for me there chete mdara mas paka